Mbuya. Mbuya. So, Maria Mbuya wakaseguru. Ndakaseguru mbuya. Aiwa. Right, chamdare. Amoni chapara. Mambo. Harstone mushanya. Ndai pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti Tezvara vanoda pfuma yayo. Makawirirana pakuroorana nanetsai chapara. Ndinebodza kuti panomaredare ndinodzokorora. Nyaya ndeyekuti Tezvara vanoda pfuma. Makawirirana pakuroorana nanetsai chapara. Ari mwere netsai. Alright. Namangwawe pakati apa. Tezvara. Noti sikudzeiziva chapara. Chokwadi inini ndakufuna ngekuti mukwasha apa mwana uchini kukuru haachamudi wakaumba yese pamwechete nasina achati chini mukati saka inofunga kuti ano regai kuna mambo ndiende kuna mambo ndoda kuti mukwasha anonditafuna ndihandi ndikuda kupfuma Anonzi ari manoni ndiwani nesaleshi musiri kuchikona ari Wakaenda wanaungani wese. Leta wanoye. Unogara uko? Vengera kumayufi. Iyo, anzi mazuva ano kana marambana unoenda munoita property sharing. Muno bwana mazuva ano zvaakosi. Hapo Rozer. Inoparadza ingawa muchirambana. Ingawa. Wauya kwetikane kuti ina naona mukati. Asi akakumbira kuti. Idaizi baba. Wauya kwetikane kuti ina nakuramba mukadzi. Asi mukadzi akakumbira gupu. Mushure mekunge ndaita ma-DNA test emwana wandanga ndisingagutsikane naye kubva kare. Saka ndakati unosvikiiwa vamweni akaenda zvomora. Mari? Mwana wacho akabuda ari wani? Akabuda ari 7%. Sizvinona wairi vechingani vekutangana ndechipiri. Wekutanga. Asi wechipiri ndewako. Wechipiri ndewako. Saka kakatamaranga aripo iwanga kuti ngatichewana wese ma-DNA test. Aiwa inini wechituru andisibokana naye nekuti tanga takugara tese. Uyu wekutanga nehombe yakati ine ndisiripo. Apo neapo. Kusakugutsikana kwananga ndiendako. Nhasi nyaya dzanhasi dziri kusirisa. Okay, all right. Saka apo mutemo uripo mazuva anaya marambana hauchakoserwi kubhadhara kubvisa roora nekuti mune madi marambana ilo mutemo wakabuda ichitongwa manje anaya kuhigh court. Makaona media nditi ichitaura nawo kurambana kuti kana marambana pane pasina nidi yekuti vanhu vode mukontinye nekubhadhara achiroora. Asi zvatinoita manje vapaine mwana unobvisa mabhalansi angambobvisa, pane zvaangambobvisa here kana ndanga asina mabhalansi ari panarimo arimo nekuti mwana wenyu akaita unfaithful
Mukuona itruma yainayo. Wakaitwa nemwana wayo. Very unfaithful. Wakachengeta Mwana Asiri wake for years. Wakazozviona kuti hauro. In fact, chakazoita kuti chakaitika ndechekuti pese pendaiuya ndouya nezvinhu zvewanda. Saka mai mudzimai wangu akanditi waikuita unopesanisa wana. Unoziva uyu nezvauyu waizviri kusiyana. Zvimwe unotenga kushopu inodhura, zvimwe unotenga tsikainopachaira. But zvakanga zvisiri izvi. Saka ado pakazopatringa mwoyo wangu mai awaona zviri pai zvinoona. So why can't I After how long? Wachengeta mwana wengu wakadini? 2012, I'm sure. What 2012? Wanganechi, how many years? 12 years? I'm grade 7 years. And 12 years. 2012, 2024. Saka ini ndakaudzwa hama dzangu ndoda kuzogara ndiri namushaso. Akabuda ari wako unoita saka niwo akabuda ari wangu hapana zvakaipa. Zvokudzidzinza ngati ndikudzinza kwavo. Kana ari wangu that's fine. Mwana wangu wabva wachendawo. Aikundira mena kanyara ananja baba ndakangoti zvingori pai which is not it. Saka ndira semunhu. Nanyambura pachino. Munozviitirei izvozvo? Munozviitirei? Truma dzamunopa varume. Ndinozwa kuti haasi mwana wangu. Pamusoro wangu. Ini handizvizivi kuti mwana haasi wangu. Chero nemari dzawo vakauya baba ava tagara tatitori nenyaya urupo kana here madna tesa endaka kwako kune wako unoenda kune mese muripo independent makaenda kwani vakanoitana kutana time indakati hendei kwatinashamuka tiite zviri pajekerere zvinozvioneka neizvi. Baba wakaenda wakatengesa kwachifuka kana iripo iwe pano zvekuramba uchirembesa nyaya isingarembeki. Unoziva kuti kuramba uchiita nharo pane zviro zviri pachena. Unopuwa kuti mukaenda kwamugabe zvinondochinja. Usaite nharo dzisina nebasa rese. Because murume anongachiona kuti zviro zvazvina kumira mushe. Vanenge vaine mainstinct anotaura kuti zvesho apa ndepangu apa. Ende mainstinct anotaura kuti haano apa hapasiri pangu apa. Fugidziro idzodzo dzozopedzera dzati kwamugabe mimwe munotaura inganochinja here nyaya. handisi kuramba mama. Handitika saka ndingaipere ipapo nekuti ndinotenda zvagara ukama hwababa nemwana watovhiringika. Saka ndanditongokumbira kuti nyaya yacho naende zvayo mberi mwana ndiwangu. Noti kuti munoramba muchiti hanzi aiwa ngatisanyeperanei muupenyu. Ngatibudirane pakapotseka pakadii? Pakapotseka. Kana weda uriwe wanga uyu ari mukadzi uriwe murume uchichengeta mwana wako asiri wako for 12 years unonzwa wakati pakaita sei? Zvinorwadza. So let's be human and accept kuti no, at least awana chenjedzo, awana panenewo, at least achiri mupenyu pane kuti anondofa ane neropa risiri rake kana kuti sorry. Right. Saka tandiri panhau yepfuma kuti zvakunetsa nekuti haikoti yakaita rule out he can go in the appeal. Ndo takaramba and so forth. Apa sina zvinhu Roora raakanga achifanira kubvisa rakabhrekwa neinfidelity yakaitika. Saka ndandobvunza kuti pane zvaakambobvisa here mukwasha wenyu kuna baba? Pane zvakabvisa chii? kuverenga tondonetsaji kuverenga nekuti hatidi kuramba tichirwadzisa pane chironda.
Mungavisa mbere. Akabvisa chi? Mbere $10. Mavhambo $20. Ndiro $10. Kuenda mumusha $30 asi vakabvisa 20 vakasara 10. Mantekenyande vakabvisa $20. Shakirai kuno $50. Ndatoda rutsambo nemunhu nedanga. Ndatoda rutsambo takabvisa rutsambo pakanzi 300 yakamakiwa. Akabvisa kudanga akabvisa chii? Mombe pakamakwa mombe yamari yakabviswa. Saka masungiro akasungira kudanga ndokwakanzi mombe dzedanga 6 inzwa achandobvisi zvaakabvisa mukwasha zvakadii zvakakwana pasina chaachandobvisa nekuti akatobvisa zvakakwana nekuti hatingatomurwadzisi paakarwadzirwa akachengeta mwana Kwe12 asiri mwana wake tomutaura zvakare kuti enda undobvisa zvimwe zvinhu. Iyo mai akabvisa ndo yanga iri important, dai anga asina kubvisa aibvisa iyo mai yedanga akabvisa mbudzi akasungira yedanga yedanga akabvisa chi? mombe yababa haina kubviswa. Haina kubviswa. Nemombe dzakanzi dzedanga 6 idzo haachandorori haachandorori. Iyo mai yaakabvisa yakatokwana mombe yamai yaakabvisa kuitira vana wake. Baba hapachisina chaachandodii chaachandobvisa nekuti tiri kuremedza munhu akachengeta Mwana Asiri wake for 12 years infidelity yakaitwa nemwana wenyu. You cannot pay for infidelity. Saka dare rinodismiss. kutaura kwakakonzereka kuti ukaiwanoita pamba hamina kusununguka. Chiendai mundoshare kuti musatemana nematende. Chiendai mundoshare chi andokamba gugu. Chiendai mundo yandi mune muchato. Hamuna muchato wewe. Ngwa meja. Hatina chatina. Because apa pane estate munotoenda kwamaster of high court kuti mundo I think inogoyewa through major street ndava pane estate yakakura. Pane estate yakakura, pane dzimba, pane chinyi zvasiyana nevanhu vane ambishani. Maintenance mai vanoenda vandomaintaina mwana wako imba moona kuti moita sei nekuti mopedzisira mauraya. Saka chindoita izvo unoenda kumondorejesa kuti mukaugwa pameja center.